iwe zoti futi ndakutengera futi bhiya racho futi ndiwo wakutodhakwa kupfura inini kuti kumbira kuita seko wakutodhakwa derere ndiwe tonga ndiwatenga doro racho ndofara dhakwa cabbage ndosa ndisingazokutengeri doro racho boza haubhihevhe kana wamwa doro sandokasi ranga richinetsa saka ndazitoona riri fresh. Alright. Ko airtime yandi ndona kutenga bundle racho mama ndituma airtime kuti muda kutenga bundle saka ngoti zvirinani ngoti zvino zvandakanda kutuma kandati kutenge bundle rereni ndako ndingotenga ri bundle muro wechiko ndoshandisa muro iwe nyarara parasa kadiwe ndakutengera doro futi wakutaurisa futi stupid apa iyo mbudzi yacho ndakutuma airtime ndiona kuisa bundle iwe wakunonzira bundle kana kuti mbana kwa ni bundle mbudzi yacho sada unyepedzera ora kupusa uza ukaenda munhu akadzipuka nembambaira kazinokuvatsura izvozvizvi uri kunzwa ndati ndinotengera airtime inonochinja zvakutenga airtime apa ndati ibva penyu mazibhurukwa inonotenga airtime apa bundle vanhu vacho handifungi kuti vanomuvhuma mbudzi yadhuraka mbudzi yadhuraka bundle iwo rasa wakuzoenda umba kwako manje wakuzoenda umba kwenyu manje sora ndokutengera doro futi wapedza wakudhakwa futi upfura inini futi bundle